Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuri yatinayo nhasi inotiyo From Rome to the End Part 4. Toda kutenda mufundisi. Ndiri kuona pamusoro wenyaya uyu hamusi kubva pauri. Kana ndisiri kukanganisa kumashure takaita chidzidzo chainzi From Rome to the End Part 1. Ndobva taita Part 2. Ndobva taita Part 3. Maybe in brief chii chiri kunyatsoitika. Ndiri kuona muri kuramba muri ipapo. Munorangarira mufundisi kuti muna Daniel urongwa hwaMwari ndehwekuzivisa vanhu mafambiro achaita zvinhu panyika. Okay. Kubva mumazuva ehumambo hweBhabhironi. Okay. Kunosvika panogumira nyika. Panouya Jesu. Okay. Ndo nyaya inoramba ichidzokororwa. Saka pakudzidza kwatakaita zvakaiswa pachena kuti kune humambo hunokwana 4 tichitangira paBhabhironi. Right, wataiti Babylon, Medo-Persia, Greece neRome. Right. Saka isusu tiri kuti kudzidza zveBhabhironi kana zvana Medo-Persia hakuna kuipa, kunongotiisira pachena kwakabva nenyaya. Alright, okay. Asi kana taakuda kunyatsoziva zvine chekuita nemazuva ekupedzisirisa atiri kurarama. Okay. Kutangira paRome kunosvika panogumira nyika. Pane madetails. Zvakanyanyisa kukoshera isusu venguva dzino. Okay. Osaka muri kuramba muchiti From Rome to the End. Okay. Kuitira kuti vanhu vateereri vanogona kunakidzwa nehistory kuti Bhabhironi yakazouya, Medo-Persia, Greece. Asi manje kutangira paRome zvichiuya kuno uko. Okay. Zvinobatsira kuti vanhu vanyatsoona zviri current. Kana ndiri kukunzwa inini maonero andiri kuita muri kuti zvana Babylon, Medo-Persia kuumbwa kwenyaya uye history painozvikonfema kungotsimbidzira zvakadaro zvekuti anoda hake kunyatsoziva anenge ane gwinyiso yekuti achinyatsa kustadha zvemalast days. Because kana zvekare zvakaitika nemo anenge ane chiri kunyatsa kumusunda kuti anzwe kuda kubata nyaya dzemazuva ano. Saka iwo ndo saka yaitangira kure. But otherwise pane nyaya ndo From Rome to the End. Especially kwatiri vemazuva ano. But patakaita Part 3 ndakaona unge mune dzimwe pfungwa imomo dzamakataura asi taitambodzidzidza kuPart 2. Hamusi muri kuramba muchidzokorora here mufundisi? Kastori unoita seka. Hauonere kuti ndo madzidzisiro anoita Mwari.
kadzidzisiro kamwari kana ndiri kurevei. Alright. Ukadzokera mubhuku raDhaniel unoona kuti muna Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, Daniel 9, 10, 11 inyaya 1 iri kungodzokororwa yadzokororwazve. They are parallel prophecies. Right. Saka kudzokorora ikoko ndo kaitiro kamwari kuti vanhu vabate. Zvekuti unogona kuona kuti panonodzokororwa panozongonokandwa kamwe kaya Kari additional. Alright. Asi zvinobatsira kuti zvinyatsokujeka. Saka kutodzokorora ndo ritori zano raMwari. Alright. Pari kutaurwa namufundisi pakudzidzwa kwechiprofita especially chemubhuku raDhaniel nazvakazarurwa. Pavari kuti kudzokorora kuya kureva kuti Mwari anenge achitaura chinhu chimwe chete, but paanochidzokorora panenge paine zvimwe zvawedzerwa. Chirungu chingangosimplify ndechekuti there is a repetition and expansion panenge Mwari paanenge achidzokorora. Osaka muri kutoedza kungoteedzera maitiro aMwari. Exactly. Saka ngatipindei muchidzidzo mufundisi. From Rome to the end part 4. Right. Okay. Ngatitange nekuverenga mufundisi Daniel chapter 8 kubva pavhesi ya9 kuenda pa12. Daniel chapter 8 verse 9 to 12. Zvino kune rumwe rwadzo kwakabuda runyanga ruduku rwakazokura kwazvo kumativi ezasi nekumavirazuva nekunyika yakaisonaka. Rukakura kusvikira iko kuhondo dzokudenga. Rukawisira pasi dzimwe hondo nenyeredzi ndokudzitsika pamusoro padzo. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo. Rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Hondo yeimba yake tsvene ikaputswa. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa. Hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwekudarika. Rukawisira pasi zvokwadi. Rukafara pane zvose zvarwakaita. Panapa pari kunzi kune rumwe rwadzo. Okay. Zvikunzi rwadzo imhepo ina. Kana tichiti mhepo mundima iyi iri kutaura kumakona enyika. Cardinal points. Saka kunobva mhepo ina. Handiti wazvona. Zviya zvatinoti north west east chipo. Saka ndo zviri kutaurwa panapa. Alright, okay. Saka kunzi kubva kune imwe kona yenyika kwakabuda runyanga. Now kana tiri kudzidza mubhuku raDhaniel takaisirwa pachena kuti umambo hunomirirwa aidha nechikara kana kuti nenyanga. Okay. Right. Saka kana paakutaurwa nyanga totoziva kuti umambo huri kurehwa. Okay. Ndozvatakaona kutsanangudza yacho muna Daniel 7. Mati muchiprofita chemuna naDhaniel. A horn nyanga represents a kingdom. Right. A beast represents a kingdom. That's right. Thank you. Saka ukaona paakutaurwa nyanga utoziva kuti umambo hwakutaurwa. But pamwe pacho panotaurwa nyanga isiri pamhuka. Saka ukaonawo kuti nyanga ingangobuda nekune imwe kona pasina mhuka pairi. Ndazwa zvakutaura. Because pataverenga vateereri panzi kune one cardinal point kungave kueast west. Kuri kunzi muchiprofita ichi kwakabuda imwe nyanga. Saka izvozvo zvega kumunhu ari kungorarama nhasi usiri kunzwisa kuti chiprofita. Wajaira kuti nyanga inomera pamhuka. Ndopari kunzi namufundisi iwe haufaniri kuzonetseka kuti nyanga ingangobuda here pasina mhuka. Chiprofita nyanga ichimirira umambo. Saka umambo hwakasimuka kune rumwe rutivi rwenyika. That's right. Okay, pastor. But umambo uhu manje hwakazobuda after Greece yadivided into 4. Because pana Daniel 8 pamandiverengesa panotanga pachitaurwa zvegondobwe. Rakasvotungwa nenhongo. Right. Nhongo yaive nenyanga 1 paumapa. Nyanga yaikatyoka pakabuda 4. Right. Ndobva dzakura inova umambo hweGreece. Right. Wakadivided into 4. Into 4. Right. Saka waparara ndopari kunzi kune rimwe after makore afamba ndokwakazobuda umwe umambo hwataverenga. Uri kumirirwa nenyanga iyi manje. Saka umambo pakudzidza kwatakaita kumashure umambo hwakazotevera Greece. Rome. Yes. Right. Izvi mazvibata kavateereri izvi. Ndofunga mufundisi vanogara vachizvidzokorora sekudzidzisa kwebhaibheri kuti
bhabhiloni yakateerwa nemedo persia, medo persia ikateererwa negreece, greece ikateererwa nerome. Ndingori neshungu yekuti zvibatike. Right. Now muchaona kuti patiri kudzidza munyaya iyi kubva parome ndipo panotanga kutaurwa umambo hwepano pasi huchinetsana direct nemuchinda wemachinda. Come again, Pastor. Tati kutangira parome kubhabhiloni, middle persia, kugreece hatina kumbozvinzwa. Asi kubvira paRoman Empire ndo patinotanga kunzwa mubhaibheri kuchitaurwa nezveumambo hwepano pasi huchinetsana, apa panzi nemuchinda wemachinda, ndijesu, ndiye mutungamiri wehondo dzekudenga. Saka ndo patinoona umambo hwepano pasi huchivhiringidza zvinhu zvemusanctuary, zvinhu zvajesu, nezvipiriso, uine kuwisira chokwadi chamwari pasi. Nekumwe kutaura muri kuti pamakingdoms ese atadzidza ari 4 Rome iri kunosiyana nedzimwe pakuti ndo yega iri kunoita in conduct or conflict with Jesus, nezvinhu zvajesu. Okay. Pana Daniel 8 papo kaverenga verse 22 kuenda pa25. Daniel chapter 8 verse 22 to 25. Kana ruru runyanga rwakavhunika dzimwe ina dzikabuda panzvimbo yarwo, ushe huna huchabuda parudzi urwo, asi hahungave nesimba rarwo. Zvino panguva yekupedzisira yeushe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo ane chiso chine hasha anoziva kuita nemana akaipa achamuka. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pazvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba nevanhu vatsvene. Zvino nekungwara kwake achafambisa nhema muruoko rwake. Achazvikudza mumwoyo make nekuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukirwo muchinda wevachinda, asi uchaputswa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Now panapa pari kunzi mumazuva ekupedzisira emadzimambo 4 akabuda muGreece. Right. Mumazuva ekupedzisira kwekutonga kwavo. Hanzi kuna mambo achabuda. Rome. Ndianzi mambo uyu achazonetsana naKristu, muchinda wemachinda, kusvikira pakumuuraya. Andito apaona. Right. Now ukatarisa uchaona kuti Roman Empire, Pilate anga ari governor weRome. Ndizvozvo. Ende Pilato ndiye akatonga Jesu, akamutongera rufu kuti aende kunourawa. Saka uri kuona pari kutaurwa panapa kunzi achanetsana nemuchinda wamachinda ndi iRoman Empire, kuburikidza naPilato yakatongera kuti Jesu afe. Okay. Andiri kuona. Ndapabata. Saka tiri kutangira paRome. Pane chimwe chinhu chinobuda tikaverenga Daniel 9 vhesi ya20 na21. Pane imwe fungo yandoda kuti ibude ipapo. Daniel 9 verse 20 na 21. Zvino ndakati ndichataura nekunyengetera nekuzvireurura zvivi zvangu nezvivi zvevanhu vangu vaIsraeri, nekuisa kukumbira kwangu pamberi paJehovha Mwari wangu pamusoro pegomo dzvene raMwari. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo. Wakasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chemadekwana. Daniel akanamata achida kunzwisisa zvinhu izvi. Ndo pakauya Gabriel kumubatsira kunzwa nyaya. Saka Gabriel asvika, kana mukaverenga muchidzika, anotsanangurira Daniel kauyiro kaizoita Jesu. Pana chapter 9 zviripo. Nebasa raaiswoita nenguva yacho, nemadheta acho, nekuzofa kwaaiita, nekubva agumisa zvibayiro, masacrifices aiitwa, nekuti pakauya Jesu akafa pamuchinjikwa, ndo pakabva pagumira kuurawa kwemakwai nezvipiriso zvaiitika pasanctuary. Na ukarangarira kuna Mateo kunotonziko musi waafa pamuchinjikwa,
keteni remutemberi rakabvarurwa nengirozi kubva kumusoro rikadzika pasi. Handiti wazviona zvichireva kunongedzera kuti nyaya yenge ichiitwa yemasacrifice yaguma. Hakusina zvekuti mupanda mutsvene tsvene musanctuary. Handiti wazviona. Saka pakafa Jesu ndo pakabva pagumira zvipiriso. Saka ndo nyaya iri kutaurwa panapa. But akafa rini mumazuva eRoman Empire. Handiti wazviona. Saka yakakonzera ndo yaive instrumental pakufa kwake. That's right. Saka zvichireva kuti Roman Empire painotonga kutonga kwekuti mambo amuka ari kutonga arwisana newoyo zvinhu zvakagara zvichingoitika kubva pasi chigare. Asi shoko raMwari rinotinongedzera kuti vachagumisa paRoman Empire nekuti pane chiitiko chihombe chakanangana nenhoroondo yevana vaMwari. Chekuguma kwezvibayiro iye achibva atifira iye. Saka yakabva yatibvisa muchikamu chekuOld Testament tichipinda muNew Testament mazuva eRoman Empire. Saka tiri kuti isusu toda kutangira paRome tichienda kumazuva ekupedzisira. Nekuti kubva paRome ipapo ndo paakutaurwa nyaya yemuchinda wedu. Pamamuchitsanangura ndabata chinhu ichi kuti kana tichiita zvekunamata nyaya yedu inodzoka pana Jesu. Saka Babylon, Medo Persia, Greece nemagenerals aya nehondo dzavaita hadzinyanyotaurwe mubhaibheri dzichidzoka kunyaya yedu yekunamata neyaJesu. Asi paRoman Empire ndo patiri kuona nyaya yakuswedera kuchechi ichiuya kuna Jesu wedu. Saka ndo pamuri kuda kubva mati from Rome to the end. Muri kuti nekuti ndo paakuya kusubject yedu. Otherwise yemageneral yekurwisana imwewo subject. Because munhu anoti kana akauya kuchechi kuti makugutudza zvehistory zvana Nebukadnezar makutudza zvana general anakasanda nana Ptolemy. But uko kususukidza bedzi kwenyaya kuti itisvitse paRome nekuti Rome yaswedera kumuchinda wedu. Kaka inobva yanoti pana Jesu ibva yakonekita ipapo. Aiwa ndakufollowa imanje. Ndofunga zviri kujeka vateereri from Rome to the end part 4 ndo chidzidzo chatiri pakati pacho. Ngatimbonzwa kambo toya toenderera mberi. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona mbiri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanofungana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa,
Kristo anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu From Rome to the End Part 4. Ngatifambei pasi. Yes. Rega tinoverenga kuna Daniel chapter 11. Pane chimwe chinhu toda kuverenga verse 20. Pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke mufundisi. Kuti kana tiri kuna Daniel, Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8 kunosvika ku chapter 11 inyaya 1. Okay. Inyaya 1 iri kungodzokororwa. Saka patiri kukurukura so zvakakosha kuti vateereri vaone kulinga kunoita machapter aya. Okay. Kudyidzana kwaari kuita. Okay. Kuti zvibva zvanyatsoona kuti okay, ndo nyaya yakataurwa muchapter 2 iyi, ndo nyaya yakataurwa muchapter 7 iyi, zvinofanira kuramba zvichipfekana. But mukuita kwamuri kuita pastor, zvinhu zvinogona kunzwisika here nemunhu akagara pavhuranda restoro akatongotanda rake ari kunzwa chirongwa izvozvi, kuri kwekuti ari ipapo ototi zvinobatika here kuti nyaya inotongobatika waenda muchechi? Ukaona zvatoramba ipapo zviri kureva kuti chidzidzo chatokundikana. Saka vateereri, kwamuri kwese ikoko nenzvimbo yamuri, ndoziva kuti muri muzvimiro zvakasiyana. Ngatingozvipirai kuti nyaya itibate. Hanzi namufundisi Daniel 2 yechitombiya naDaniel 7 yakaonekwa mhuka dziya, naDaniel 8 inoonekwa gondobwe nenhongo, zvoperera pana Daniel 9 naDaniel 11. Hanzi inyaya imwe chete iri kuramba ichitaurwa, but shungu dziripo ndedzekuti dai maona kulinga kwazvinoita tiri muchidzidzo From Rome to the End Part 4. Mati ndiverenge kunani pasi? Daniel 11 verse ya 20. Daniel 11 verse 20. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake. Asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa, zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Pana mambo ari kutaurwa panapa. Yes. Undoda kuti mucherechedze chinhu ichi. MuRoman Empire kubva payakatanga kwaingova kumukirana, kurwisana. Ndo zvemapolitical powers ka. Ende uchaona kuti kubva pasi chigare panyika panapa hapana panombotaurwa history iri yekuti mambo wokunyika kwakati akashanyirawo kunyika kwakati pakasvikoitwa mabiko vakafara. Tinongozvaona pa1 bedzi Solomon paakashanyirwa namambokadzi wokuEthiopia, Queen of Sheba. Pamwe pese kungoti mambo achisvika iwo ndo bedzi kurwisana. Ndozvakangogara zviripo. Ende kana kusina vamwe vabva kure vari kuuya kuzorwisa, ivo pachavo kungorwisana chete. Zvekuti chinongogara vanhu vanogara vakangotsvukisa maziso. Ndofunga Mwari anotongozvitendera, kwete ndiye anokonzera. Ndofunga anotendera kuti vanhu tishuwe a better kingdom. Handitika. Saka ndozvaiitika futa. Ndozvaingoitika apa. Kuzosvikira pakapondwa Julius Caesar. Tiri muRoman Empire. Akafa haana kusiya mwana mukomana. Saka akazopinda panzvimbo pake kunotonga ainzi Octavius. Octavius anga ari mwana webrother yake. Anditazvoona. Saka Octavius ndiwe kuzonzi Augustus Caesar. Augustus. Izita rakakurumbira. Anditika. Rakatokurumbira even vasina unyanyaita history ukangoti Augustus Caesar. Rinobatika. Saka Augustus Caesar manje zvaakaita achipinda akaita kurwa kwakasimba. Zvekuti akarwisa makona mazhinji eRoman Empire achivakunda. Ndiye akagona kubatanidza Roman Empire yese kunyatsoita chinhu 1. Namambo 1 vachiripota kuRome. Handiti wapabata. Saka zvimwe zvaakazoita manje akarayira aive munhu akachenjera. Saka akaronga nzira yekukudza masimba ake
because masimba aikura nekuwanda kwepfuma. Ndizvozvo. Saka pfuma unoziva kuti akaiunganidza sei? Taurai Nekurayira kuti kuitwe mitero ndozvataurwa pavhesi iri. matex anzi muteresi. Okay. Saka kwaitwa akarayira kuti pasi rese vanhu vaaitonga vabvise mutero. Okay. Asi mabvisiro acho aive neuchenjeri. Akaita kuti vanhu vabvise tumari tushoma-shoma Okay. pamunhu tusingarwadzi, Right. zvekuti vanhu vaitera vakasungunuka But ichibva kwakawanda. ichibva kwakawanda, saka yaibva yawanda. Alright. Handito. Saka ndokupfuma kwakatanga kutoita Roman Empire. Ndokupfuma kwayakaita ikoko. Saka ndiye Augustus Caesar. Augustus. But pane zvataurwa pavhesi ya20 ukaidzokororaka wobva wanoverenga 21 na22. Verse 20 yati panzvimbo yake kuchamuka mumwe achatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake. Asi mazuva mashoma apera achaparadzwa, zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Saka pari kunzi panzvimbo yake, panzvimbo yaJulius Caesar. Pomuka muteresi. Right. Ndi Augustus Caesar. Right. Asi mazuva mashoma apera hanzi achaparadzwa. Zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Right. Saka mati ndobva ndaverenga vhesi 21 na 22. Daniel chapter 11 verse 21 na 22. Panzvimbo yake kuchamuka munhu unofanira kuzvidzwa, wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe, asi iye uchasvika nenguva yekufara kwevanhu, ndokutora ushe nekubata kumeso. Hondo dzinokukura dzichakukurwa pamberi pake dzichiparadzwa, zvirokwazvo naiye muchinda wesunganowo. Saka ukabva panzi futi muchinda. Inyaya yaJesu. Saka apa panzi mumazuva mashoma-shoma Augustus Caesar. Saka tabva pana Julius Caesar. Tatobva uko. Ndobva taenda pana Augustus Caesar. Right. Ndobva panzi mumazuva mashoma-shoma achaparadzwa zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Ipapo manje Pari kuti apo. Kuparadzwa kwake zvinoti hapana hondo yakamubvisa pachigaro. Alright. Ruoko rwemunhu ruri kuradza nyaya yehondo. Alright. Okay. Maarms. Ukadzokera munhoroondo yazvo manje kunonzi Augustus Caesar akaita chirwere chemwoyo, ndo chakanomuuraya akafira panola. Handiti wazviona, saka hapana munhu akamuparadza. Alright. But wazonzwa manje kuti shure kwake kwakauyani dzokorora vhesi 21. Mirai basa. Musati matenda kure pari kunzi zvisingaitwe neruoko rwemunhu. Kuri ati pasina hondo yaitika. Munoziva kuti izvozvo ndafunga kuti kudii. Ndabva ndangofungawo kuti zveshuwa even nanhasi zvombo zvinonzi maarms. Spelling yeruoko chairo. Sorry kana ndakumuridzai muchidzidzo. Ndatozifunga ipo manje kuti asi is it coincidence kuti zvombo zvinonzi arms. Spelling yacho iri yearm yeruoko. Saka zveshuwa muri kutotaura chokwadi kuti Bhaibheri kati zvisingaitwe neruoko rwemunhu ruri kurati hapana hondo yaitwa. Hapana zvombo zvakashandiswa. Hapana zvombo zvakashandiswa, hapana hondo. Mamati ndidzokorora vhesi 21 unzwe kuti abva Augustus uyu kwakapindani. Alright. Daniel 11 verse 21. Right. Panzvimbo yake kuchamuka munhu anofanira kuzvidzwa, wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe, asi iye achasvika nenguva yekufara kwevanhu, ndokutora ushe nekubata kumeso. Hanzi pachapinda munhu anofanira kuzvidzwa, anga asingafanire kutora ushe. Right. Anopinda panguva yekufara kwevanhu, asi opinda nekubata kumeso. Hausi utsotsero uri unoziva Bhaibheri rinonakidza kastori. Rinonakidza. Daniel chapter 11 so chimwe chinhu chiri mairi hainyanye kutaura mazimifananidzo sezvaitwa kuna angoma explanation. Asi maexplanation achika tunenge turi tumapfupiso. Right. Kasentence 1 soka asi chirungu chinenge chichinzi kasentence 1 but kari pregnant. Kakazara neinformation. Kakazara kaconcentrate. Saka mirai kastatement iri kuti
panzvimbo yake kuchamuka munhu anofanira kuzvidzwa, right, wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe, right, asi iye uchasvika nenguva yekufara kwevanhu, ndokutora ushe nekubata kumeso. Saka chinzwa unzwe manje ihistiri iyo yakatoreba Taura chii ichi. chakaitika. Augustus Caesar pavana vakanga aine umwe mwana ainzi Tiberius. Okay. Saka Tiberia uyuka anga ari munhu ane unhu hwakashata, anga aine unhu hwakafumuka hwakareruka zvekusakodzera kuwanikwa pavana vamambo. A vile person. Saka zvekutoti ivo baba vake vachiripo vari vapenyu, uyu Octavius. Augustus. Chiti Augustus. Ndobatika nevateereri. Handi Octavius ndiye akazova Augustus. Saka ngatichiti Augustus. Riri nyore kubata. Right. Augustus akatombotaura kuti Tiberio neunhu hwake hazvigone kuti azoita mambo, because hakuna umambo hungamire nemunhu akaita so. Okay. Handiti wazvona. And anoratidza kuti Augustus aive munhu ane maruramiro akanaka. Ukaona munhu achigona kuti mwana wangu uyu hazviite kuti atonge nekuda kweunhu hwake. Iye ari mwana wake chaiye. Zvakajairika muvanhu ndezvekuti ndechedu. Saka zvisinei nezvaari kwedu ndechedu bedzi. Even uchinyatsoona kuti apa paita. Saka zvaakaita manje ndezviri kunzi anga asina kufanira. Saka adaro manje mudzimai wake waAugustus, right, amai vaTiberius, rimwe zuva vakaronga pati mabiko okay, ekurongera mambo. Saka chinangwa chepati iyi chaiye chiri chekurumbidza mambo. Handiti wazviona. Okay. Saka papati iyoyi pakanyatsokusetwa zvakanaka. Alright. Ende mambo akarumbidzwa pamabiko iwayo. Okay. Zvekuti chero naiye mambo akanyatsoona kuti aiwa mudzimai aronga. Handiti wazviona. Saka anzi vanhu vari kufara, mambo achirumbidzwa. Mambo uyu aikodzera zvichiwa kurumbidzwa. Iye Augustus. Saka arumbidzwa, so unoziva kurumbidzwa kune kunyeredza kwakunoita. Saka mudzimai akabva abvunza manje mambo ari papiki yekufara. Akabva abvunza akati, makazematiko nezvaTiberius kuti azogara pachigaro shure kwei? Handiti uri kuona apa munhu apuruzirwa akwidzwa. Saka mambo akafunga kuti ndikune semudzimai nezvaandiitira. It's not the right occasion. Ende unoziva uyo madzimai moyo wokubereka anenge achiti dai mwana wangu aita sei apindewo pachigaro, havasi kutarisa zvatiri kutarisa izvi. Ndobva Augustus ati mumusoro make, chiregera nekuda kwemafaro ari panoka ndingoti achaita mambo asi tozozvigadzirisa. Nemachinda. Okay. Ndobva abva ataura papati. Right. Handiti wazviona. Okay. Saka kana ndopanzi achasvika panguva yekufara kwevanhu. Pakufara kwevanhu. Mabiko ndo mapindiro akaita Tiberius. Alright. Ende ari mano amai vake. Okay. Ndo mana ataurwa. Saka ndobva zvaita sei? Havana kuzoigadzirisa. Saka zvakaitika mai ndezvekuti vanhu handi hazvinzwisike kuti mambo angoti vachibva kupati iyo ndobva anorwara nemwoyo. Achibva angofa asina kuzogadzirisa. Tiberius achibva apinda. Handiti wazviona. Akapinda nemano. Chiverenga kuna Luka 3 unzwe verse 1 na 2. Tiri pachidzidzo ateereri chiri kuti from Rome to the end part 4. Verse 22 wanga waidzokorore yekuna Daniel 11. Pane mavara aripo atinofanira kuenda nawo kuna Luka. Daniel chapter 11 verse 22. Apinda nemano. Hondo dzinokukura dzichakukurwa pamberi pake, dzichaparadzwa zviro kwazvo naiye muchinda wesungano. Muruda pemuchinda wesungano. Alright, ndochenda Luke 3 verse 1 na 2. Right. Negore regumi namashanu rokubata kwaTiberio Kesari, Pondio Pirata ari mubati weJudhea, Herodhi ari mubati weGarirea, Filipi munin'ina wake ari mubati weIturia neTrakoniti, Rizario ari mubati weAbhireni,
Ana naKafasi vari vaprista vakuru. Shoko raMwari rakauya kuna Johani mwanakomana waZakaria murenje. Handiti uri kuona? Yes. Pari kubva panzi mumazuva aTiberius. Right. Ndiye anga ari empara. Achibata kingdom yese. Right. Mumazuva ake kwaive nemaprovincial governor. Mumwe ataurwa ndiPirato. Right. Achibata kuJudhea. Herodha achibata kuGarirea. Right. Nevamwe vataurwa. Saka mumazuva ake ndo pakasumuka John the Baptist achiparidza. Ndiye Tiberio wokupinda nechitsotso. Ndiye wataakudzidza kuna Luke. Right. Okay. Saka mumazuva ake uyu Pirato uyu anga ari mukwasha kuna Tiberius, anga akaroora mwana webrother yani yaTiberius. Okay. Saka akabva aitwa governor ku one of the provinces. Okay. Handiti wazviona? Right. Saka uri kuona panapa manje kuti mumazuva aTiberius yes, ndo panobva Jesu atanga ministry yake. Ndizvozvo akatobhabhadzwa naJohani. Right. Saka paanozonotongwa naPirato ari kutongwa muri mumazuva aTiberius. Ndiye hanzi kuna Daniel 11 achanetsana nemuchinda wesungano. Pastor. Aiwa, it's so clear kwandiri. Alright. Challenge andiri kutoita vateereri ndeyekuti pane kutaurika kuri pavatendi kwekuti Old Testament waamunya hatiishandise. Saka ndikuedza kuimagina kuti kulinga kwazviri kuita taudzwa zvaTiberio kupinda kwake nemano ari munhu akaipa onzi ndiye achabvisa muchinda, tosvikosangana nazvo kuna Luke kuNew Testament. Ndiri kutoona kunge ndokudzidzwa kweBhaibheri vateereri. Iyi pfungwa yekuti zvekuOld Testament hazvishande tikazvibvisa iyi nyaya inozonzwisika sei? Ndo saka ndangokukatai pastor because ndiri kuona kudyidzana kwacho it's so impressive. Saka mumazuva ake ndo panouya muchinda wesungano obva atongerwa rufu manje nani naPirato mukwasha wake. Handiti wazviona? Obva anourawa pamuchinjikwa zvipiriso zvobva zvaita sei zvagumiswa. But pane nyaya ndoda kuzokubvunzai iyo yekuurayiwa kwaJesu. Maybe katimbonzwa kambo toya toenderera. Tiri muchidzidzo vateereri From Rome to the End part 4. Rambai muripo timbonzwa kambo. Rimwe zuva tichaenda kumusha wembiri, takapfeka nguo chena nekorona chene, tichakwira takananga kudenga kopenya, tonoimba nengirozi tese. Toimba haleluya, Isu torumba Yesu zitarange, toimbira tawedenga iengarumbidze nekusinga peri haleluya. Tichafara kumuona mununuri wedu, nemavanga emawoko nepfumbo padivi, tichaziva nezverudo rwakatinunura, toruimba nekusinga peri. Toimba haleluya, Isu torumba Yesu zitarange, toimbira tawedenga iengarumbidze nekusinga peri haleluya. Hama yangu gadzirira kusangana naShe, zviratidzo zvotiudza iye ave pedyo, ndizvo tigozorumbidza iye muponesi, kana tamugamuchira nasi. Toimba haleluya, Isu torumba Yesu
zita rake Jesu torumbidza toimbira dzawedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tuimba haleluya. Isu tokudza zita rake Jesu torumbidza wedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. Haleluya. Tuimba haleluya. Isu tokudza zita rake Jesu torumbidza wedenga iye ngarumbidzwe nekusinga peri. tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu from Rome to the end part 4. Ndanga ndanakidzwa pastor patapedzisira chikamu chapfuura. Daniel 11 atsanangura kupinda kwaTiberio achisucceeda baba wake Augustus. Apinda nechitsotsi zvaitwa vanhu vari pamabiko papati. Ndobva Luke yaita kunge iri kusvikosimudzira ipopo bhuku raRuka. Ndobva ratotudza kuti Jesu paazoita ministry anga mazuva ani aTiberius. Ndaona kunge bhaibheri ruda kukurumidza kuratidza pati yeRome iine chekuita nekukwesherana naJesu. Because maitiro aita masentensi kuna Daniel 11 angonzi achapinda panguva yekufara zvozodai orwisana nemuchinda wevanhu. Zviri kuita kunge zvinonzi bhaibheri roda kukurumidza kuti kunyange history iri kunakidza tikurumidze tadzoka pana Jesu. Ndiri kuona chaizvo here? Right, uri kuona chaizvo. Kana ucharangarira ndozvatambotaura kuti Daniel 11 inosamaraiza history yakareba. Andizvaona. Saka muna Daniel 11 anoita sukuti nemazwi mashoma kana kuti nesentensi imwe chete anotaura zvinhu zvakaitika over 1000 years. Andizvaona. Saka unoona kuti anobva asanganisa zvekubva kwaAugustus Caesar, Tiberius achipinda, pachibva pauya Jesu achibva aurayiwa, zvese zvinotaurwa muone sentence. Andizvaona. But vanokurumidza kuti connecta Roman Empire naJesu. But panobatsirika sei pastor? Ndikuona muda kufamba chaizvo. Kuti munhu atonakidzwa sezvandaitwa izvi atonyatsoona ndo history yakaitika nemo ndo zvakaitika. But patinozongonokonekta Roman Empire naJesu tichitoona Jesu achiurayiwa, kungonoti pana Jesu kudai munhu anobva atokiya mabhureki. Vameno hamusi kuibata pfungwa kwese uko anenge achikuda akatoita subject yehistory achitozvikonfema kuti ndizvo. But pamunongonosvika pana Jesu nzwa zvekunyepa izvo uri kunzwa pfungwa yedu nazotaura panobatsirika sei izvo? Because maonero andiri kuita inini bhaibheri riri kususukidza ine way inoapila kumunhu ane pfungwa ari kunyatsoona kuti asi zvekutoti harisi kungoda kungoti Jesu akaita minana saka tendai maari. Riri kutopruva nezvinobatika zviri muhistory sekunge way yekunyengetedza kuti wedwe nyaya iyi ndeyechokwadi. But munhu atonyatsoona kwese kwehistory kuri kunyatsoti gedya. Pamunongonoti kuna Jesu kudainzwa zvekunyepa tupi tumadhara tunoitara zvekunyepa turi mustudio. Pangaitwa sei pasi? Chinodariso kastonoza kuti chii? Ukatora kudzidza kwatiri kuita kuno kuri kungodzidza kwekurodza pfungwa kana kwekupanana information inorasika sezvauri kutaura izvozvo. Asi ukazvitora tiri mucontext yehondo iri pakati paJesu naSatani. Because patiri tichidzidzaka hatisi kungobuda muno mustudio vanhu vanakidzwa kuti tudhara tuya tunonakidza. Aiwa vavariro ndeyekutoti tisiye takonekta vateereri naJesu.
nokuti ndo panobudira ruponeso. Osaka the moment yekuti kwese kwanakidza muchida kuya kuna Jesu. Satani akutoona kuti bhora rakunogohwa iro. Ari kutoona kuti vanhu vakuchoverwa kunoponeswa. Otherwise Satan hana problem vanhu vakasara vachiziva Augustus. Munhu akaziva kuti Hitler akatonga gore rakati 1929 kwakaitika Lateran Treaty hana basa nazvo. Because munhu anoenda kugehena achiziva madhete ese iwayo. The moment wauda kudzosa kuna Jesu manje. Saka muri kuramba muri kuti from Rome to the end. Ngatifambe hedu. Right. Tiverengere Daniel 7 ka. Muverenge verse ya 7 na 8 ne verse 23 na 24. Daniel 7 verse 7 na 8. Shure kwa izvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nekuvhundutsa ine simba guru kwazvo. Yakanga ine meno makuru outare, ikapedza nekuvhuna-vhunya nokupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira. Yakanga ine nyanga 10. Ndikacherechedza nyanga, ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruri ruduku. Dzimwe nyanga 3 pane dzekutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi parwo. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pane meso emunhu nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. Daniel 7 verse 22 na 23. 23 na 24. 23 na 24. Akati, mhuka yechina uchava ushe hwechina panyika. Uchasiyana neumwe ushe hwose. Uchapedza nyika yose nokuipwanya nokuiputsanya. Kana dziri nyanga dzine 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwawo. Iye uchasiyana navamwe wokutanga. Uchakunda madzimambo 3. Right. Panapa Daniel ari kuratidzwa Rome. Ndo umambo hwechi4 after Babylon. Right. Ari kuiratidzwa yadivhaida into 10. Ndo nyanga 10 idzi. Matiwani Augustus. Akaibatanidza kuita chinhu 1. Right. But ukatarisa patati chiverenga kuna Daniel 11 kuya. Kunonzi hondo chidzi charamba zvikanzi zvakazoparara zvisingaitwi nemunhu. Kureva kuti Roman Empire yakabatanidzwa naAugustus Caesar. Kuparara kwayo haina humwe ushe hwakauya kuzouparadza. Asi zvakaita kumuka kwaiita madzimambo vanhu vaimuka kumukira hurumende uprisings within this kingdom. Right. Saka hakuna umwe mambo akabva kunze akasvikorwisa Roman Empire. But zvikomana zvainyuka izvi ndo zvakaita kuti ibanzuke. So in other words pakuparara kweRome taakutotaura tabva kuna Julius, tapfuura paAugustus, tapfuura paTiberius, tatova mberi vana Constantine vabva ndobva yazobanzuka. I'm following. Handiti wazvona kuna ana AD 400 chaiko yaita makore akawanda. Saka ndopa yakadimbuka into 10. Daniel ari kuratidzwa izvozvo 10 dzataidzidza dziya. Saka Rome yakasiya yaumbwa naAugustus yakazodivhaidha into 10. But yadivhaidha into 10 hanzi kune umwe mambo futi akazomuka. Maybe musati maenda ipapo. Sorry ndakanyanya kutsamira kuhistory. Tingoudza vateereri 10 dziya dzakabanzuka tosigara tichidzitaura. But maybe zvinoita kuti zvipindewo mupfungwa dzavo. Roman Empire payakabanzuka vateereri yakaburitsa 10 kingdoms kana kuti 10 nations. Vekutanga vainzi maAnglo-Saxons. MaAnglo-Saxon ndo Britain iriko nhasi ndo England. Right. Vechipiri vainzi maAlemanai. Alemanai ndo German. Vechitatu vainzi maBurgundians. MaBurgundians ndo Switzerland ndizvozvo. Vaiteerera vechi4 vainzi maFranks. Ndo France. Kune vakateerera vainzi maHerus. MaHerus akusina iva. Havasisikwa. Ndobva kwaita vechi6 vainzi maLombards. MaLombards ndo Italy. Vechi7 vainzi maOstrogoths. MaOstrogoths akusisina. Vechi8 vainzi maSuev ndio Portugal. Vechi9 vainzi maVisigoths. MaVisigoths ndo Spain ndizvozvo. Vechi10 vainzi maVandals akusina. Ndokubanzuka kwakaita Roman Empire. Famba imvura. Saka ndobva kwazomuka mumwe mambo. Ari kunzi akaparadza vamwe 3.
Okay. And vamwe 3 vacho vaiti maherul vamanga muchiti hakusina maherul, ostrogoths nemavandals. havasisikwa ivavo. havasisikwa. Mukatsvaga munhoroondo munonoona kuti madzimambo matatu iwayaya akaparadzwa nethe Christian church, ndizvozvo chechi yemakristu munguva dzemadark ages dziya. ndizvozvo. Actually pakatotanga madark ages muna 538 AD Christian church yanga ichangobva kuparadza maostrogoths ekupedzisira pavatatu ava. Handiti wazviona. Saka pari kunzi umwe mambo achasvikoparadza vatatu inobva yauya iri Christian church. Pastor, Yes. ndiri kukubatai, ndinoda kudzoka pamusoro wenyaya yatiri kuita vateereri kuti from Rome to the end part 4. Ndaona mafamba nesu, ndimboona mafambiro ataita. Tabva pana Julius Caesar. Ndobva taenda Augustus. Ndobva taenda Tiberius. Ndobva tafamba makore. Taakuna 538. Mambo wechitatu achidzurwa nethe Christian church. Vaive maostrogoths. Tiri kufamba handei to the end, Pastor. Fambai. Saka ava vabviswa maostrogoths. Christian church yapo inonzi manje kunozosara 7 vaya pa10 vekutanga. Tabvisa maherus, mavandals nemaostrogoths. Kosara vamwe 7. Vamwe 7 vanana Britain, France, Germany, Spain, Portugal neSwitzerland. Vanosara varipo nethe Christian church. Yopindawo ipapo. Handiti wazviona. Saka pari kunzi manje inopinda sei, iri kukaundwa sei senyanga, because matimimi nyanga inomirira umambo. Ende manzwisiro angu umambo tiri kureva a kingdom, like a political entity. Ndiri kukubata. Iwo ndiwaverenga vhesi ragari chitotiro uyo anenge akasiyana nevamwe vake. Kusiyana kwacho kuri pai kuri kuti pari kuitwa zvekunamata muumambo, kwete kuti mambo ari kuenda kuchechi aiwa, asi kuti ichechi panguva imwe chete, because chechi basa rayo nderekunamata but panguva imwe chete iri kuita futi zvematongerwo enyika. Pane simba rezvematongerwo enyika kuti madzimambo agara anototenderwawo kuenda kuchechi. But situation iri kutsanangurwa iri kunzi chechi yasiyana nevavavo pakuti ichechi asi ichiita zvematongerwo enyika. Saka inobva yati iyo iripo nemamwe ma7 nations aya ma7 aya angori mapolitical entity chaiwo akangomira ari kuita zvematongerwo enyika. But iyo yoita zvematongerwo enyika ichiita zvekunama zvechechi futi. Saka ndo zvakaitika mumadark ages. Handiti wazviona. Saka varipo vakadaro. Ukachidzokera kuna Daniel 2 manje verse 44 na45. Daniel 2 verse 44 na 45. Tiri kuti from Rome to the end. Ezvino tasusukidza. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe uye simba rawo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Iwo huchaputsanya nekuparadza ushe hwose. Iwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Panapa panobva panzi Daniel ari kududzira nehope dzaNebhukadhinezari. Anotiyo after the fourth kingdom yadivhaidha pasisina kubatana. Mumazuva emadzimambo iwaya ataakuona iye zvinezvi kuti ane 7 nations dzekuEurope plus the Christian church iripo ipapo. Mumazuva iwaya hanzi Mwari wekudenga anogadza ushe hwake hunogadzwa nekuuya kwaJesu. Saka kureva kuti Jesu anouya, 7 nations dzekuEurope dziripo asi dzichichovha pamwe chete nethe Christian church. But ndozvitoriko kaizvino hamusi maakuisira pakaipere, ndiri kucherechedza nguva dzedu. Verenga Daniel 7 pavhesi 25 kuenda pa27 ugovunza zvauda uvunza. Daniel 7 verse 25 to 27. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva.
asi kutonga kuchatanga vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vavatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndohusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Saka panapa zviri kuitika maya zviri kunzi Christian Church zvaichaita painenge ichibata hanzi ichachinja mitemo yaMwari, right, nekushungurudza vatsvene vaMwari, right. Saka takazviona kuti patakapinda mumadark ages kubva muna 538 AD muperiod yakateera more than 1000 years chechi mitemo yayakachinja pama10 commandments tinoona pakachinjwa mitemo miviri. Wechipiri wokupfugama pamberi pezvifananidzo. Vanhu vakatanga kutenderwa kunamata vakapfugama pamberi pezvifananidzo. Umwe wakachinjwa futi ndewechifo wekuti vanhu varangarire sabata raMwari. Kwakubviswa sabata raMwari pamusi wechinomwe wevhiki weSaturday richiiswa pamusi wekutanga wevhiki wesvondo. Ichechi yakaita izvozvo, handiti wazvona. Saka zvobva zvanzi mumazuva iwayo. Saka mazuva ari kutaurwa pachawo yaJesu anouya mushure mekunge chechi yachinja mitemo, handiti yakatochinja. Zvakare panenge pasara manations ekuEurope 7 handiti wapabata achibata. Saka iye ndo vamwe vanenge variko but mudariro vari kunyanya kuonekwa nechiprofita ichi ndivavavo. Saka hanzi pazvinenge zvichiitika izvo kudenga kuchatanga rutongo rwuya runoitwa naJesu musanctuary rwekuongorora vapedze simba kuti vari kunyatsonamata vari serious ndevapi, vachiiswa mazita avo kuvari kubiridzira panopanyika zvichitokondinya panopanyika zvichitokondinya vachiita kudenga rutongo ruchitoenda mberi. Vekunyorwa vanoisiwa vari mubhuku murejista raJesu vachisara varimo, vari kunyebera kunamata vachiiswawo kusaidi. Kana rutongo iroro rwapera manje Jesu ochiuya nerejista rakatopera kuningirika. Munoona pastor pandanchiti hamusi kuisiya yapa kunotyisa here because kwamuri vateereri muri kutozviona kuti zveshuwa manations akataurwa vari kubata. Muri kutozviona kuti the Christian Church iripo ipapo, iri kumira iri mudariro zvekutoti vakachinja mitemo, zvinhu zvapachena. Bhaibheri rinodzidzisa kudaro mitemo ine 10 inonyorwa nezvayo pana Exodus 20 nemitemo yakachinja zvinhu zvakutooneka. Pamuri kutyisa manje pari kutyisa Bhaibheri pakuti zvese zvichitoitika because tiri kutozviona ndo mazuva acho mati kune rutongo ruri kutoitika kudenga. Hapana kakuvarairwa here kari kutoitika kuvanhu kuti pane nyaya dziri kutoitika dziri serious kudaro. Kudzidza kwatinoita Augustine ndo nzira yaMwari yekuti vanhu vapepuke, kuti imi hatisiri mumazuva eBhabhironi imi. Unoziva kuti kana makagarira bhazi unogona kukotsira kana makasikisa kusvika pabhazi stop. Asi kana nguva dzaro dzaakusvika ndonguva yekuona kuti zvinhu zvako zvese tumabhegi turi padhuze. Saka nguva inoyi nekudzidza kwatiri kuita shoka ndonguva yekuti vatende vaona kuti zvinhu zvavo zvese zvakanyatsogadzirika here. Vateereri, toda kutenda nekuva nesu pachirongwa The Second Coming of Christ. Tanga tiri kudzidza hurukuro inoti From Rome to the End Part 4. Mfundisi, ndokumbira ndikuona unge isina kupera. Itai Part 5 mfundisi. Itai Part 5. Sanganai nesu muchirongwa chinotera. Chipai vateereri namba dzekuti kana vachida kupinda mumaWhatsApp groups ekuti vawane zvimwe zvidzidzo zvakaitwa zviri kumashure. Tinovatumira link vakashandisa namba idzodzo, vapei mafoni namba 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo utungamire
tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwenyanda tenzini tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kunemwe kandinzwe imwimotiti ndinokutungamira